chokwadi chakuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga vava ku receive attacks left, right and center, even from the backward. Kuri kuno kunzi pane individuals who are being sponsored kuti on social media vataura zvinhu zvakashata pamusoro the vice president pamwe chete his wife Mini Baloyi. Sanapera mashoko anoyachi explainiwa naIsaac Makomichi pamusoro these developments. Don't subscribe or like on the bell icon. Chipinda panapa Isaac Makomichi amudanyura chiti after vazama by any means kuvarira mukanya panze uye kuzama kuvadzingisa but zvichiramba. Navo vauya neimwe strategy yekusvibisa VP Chiwenga nemudzimai wavo. Pane vakabhadharwa ndo vamuri kuona vari kuzama kusvibisa VP pasocial media vachitaura nyaya yevana naex-wife. Then amai Chiwenga vari kunyeperwa kunzi vari kuda kupanduka, vari kuzamazve kuda kusilenza wese anofarira mukanya. Vakabuda mari yakawanda kuti zita raVP risvibiswe, saka muchanzwa tunyaya twinhema twakawanda, but isusu ngatirambei takamira namukanya. Vanhu vakabhadharwa vashoma chaizvo, saka vangaiti impact kudarika isusu povo. Imagine kuti vanhu kupiwa 100k kuti vatichinje mafungiro edu through tunyaya twenhema. Ndo mashoko anoyatogwa panguva ino aiwana Makomichi achiuya achisapota VP Constantino Chiwenga achidismisa marumors ari kutenderera nenhau tunyanya twakasiyana siyana muri Zimbabwe. Ndo mamiriro zvakaita VP Constantino Chiwenga vachi face these attacks. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro these developments, pamusoro penhau the Chiwenga family. Penangome section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.